tonere boyfriend yangu amasuru baba uyu ndokukongo manje lo yandiwadze manje apadzima atiye manje baba usanyeverwe iye anoita manzo uyu ndoukuzimbabwe ndaona ari komunigeria ndirandiwadze munigeria baba ndinomuka kuseni tichienda kuti uri kuita yapo wazogezerewo Ndichaenda ndinogeza. kuri zviri unogeza Chizvamurikuudza mukadzi wangu. Muudza kuti chii? iwo handiri kuedza maboyfriend angu Somuda tadzidze chii kana kuti maboyfriend akawanda kudaro. iwe zvibasire chii ndimaboyfriend Ndakazodistroya panapa mumuratidza kuti maboyfriend chiko chandodestroy Ndichaenda ndinogeza. chichandodestroy newe Unongodistroya zvina basa iwe ndodestroy iko chaunodestroy ndamuka ndinomirira ndichigeza. tibvire apa zvebasa rechiko izvozvo zvebasa rechii Makazotabhuisa panapa mufana ndamba kwenyu. tibvire zvebasa rechii Unobohwa. ari kuona maboyfriend zvebasa Imba inopuswa nehanhu. akawanda paipi Handitogeza. Iwe unenge wagara pachemba ndichigeza.